ndisu waridzi waigara munyanga. Zvatakabviswa takaendeswa pavaSimbijana kubva muKarombe, nonzi muKarombe. Saka takagara muzaSimbijana neKarombe. Ndokubva tatama nedp tank redu munyanga hospital, tichibva tadzika ikoko nedp tank redu. Chinguva vanga vari kutonga panguva iyoyo, ndokubva kuti ava vanhu takavapfekera minda asi havana grazing area yekufudzira munhu. Vobva vati pane deep tank riri mhiri kwaNyarero, ndokubva waganura kuti apa ndo panoguma Nyamakanga grazing area yake iyi. Saka kare nguva yacho iyoyo wakabva wangoronga matombo mune Mugano kumhiri kwaNyarero ikoko, zvakanangana nedeep tank iri grazing area yatakanga tapisa. Tati garei vanhu vekwaSarutani vakatanga kuisa vanhu mugrazing area yedu, nanhasi vachiri kungoisa vanhu mugrazing area iyo. Grazing area iri kumhiri kwaNyarero here kana kuti haisi kumhiri kwaNyarero? Aiwa, iri mhiri kune dipi redu riri mhiri kwaNyarero. Okay. Pandoda ndizive ndekuti kana iri mhiri kwaNyarero, handiti it means to take to iyo haisi yaMutasa. Mugano waHata naSaunyama naMutasa iNyarero. Saka kana matopira mhiri kwaNyarero, it means kuti maakupi maakuHata. Saka kana yadaro imi muchigara kwaMutasa asi muine minda iri kwaHata, handiti inenge isiri dambudziko renyu imi masabhuku yanyaya yekuti yakuda inini naHata kuti tigare pasi toona kuti arrangement yakaiswa iyoyo newakaiisa nguva yacho iyoyo inoshanda here kana kuti haidi haishanda. Because right now inini handikwanisi kuti ndidaidze sabhuku waHata kuti uya kuno, and mambo wake Hata wacho haazivi kuti sabhuku wangu wadaidzwa naMutasa, because ya area iri outside my jurisdiction. Mona nyaya yacho pamiri yakaita kuti arrangement yakaitwa yakakanganiswa bekuti haingati vanhu kwekugara garai kwaMutasa, asi kwekufudzira mombe endai mufudzire mombe kwaHata, kucreata chiikoko iconflict. And because Hata naMutasa unozwa kuti mugano wavo ndiNyarero, kana ukangobirawo uri kwaHata ukangobira Nyarero uchipinda munyanga kuuya kutauni kunoko wato kwaMutasa, asi ukabirawo Nyarero uchibva kutauni kuno uchibira kuenda waakwani kwaSaunyama waakwaHata. Saka handikwanisi kudaidza sabhuku manje ari kupi sabhuku waHata ndisina kutaura nani naHata. Saka nyaya yenyu imimi iri true yaikuti we have to go kunyanga rwatiti council, handiti toona kuti arrangement yakaitwa iyo yamukutaura yekuti vanhu vakanzi garai apa asi minda iri kupi grazing area iri kumhiri, handiti kana iriyo that arrangement iripo handiti ndiyo takutedzera. But kana pasina, it then means kuti imimi kana muri kwaMutasa hamubiri kuenda kwaHata, wari kwaHata haubiri kuya kwani kwaMutasa. Because haizopedzisiri hondo yenyu masabhuku, inopedzisira yahondo yemadzimambo. It becomes a boundary issue. Zvafanira kuti ndiri panapa inini izvozvi munhu woti ndiri kudanga mvura, handizvo ndokwaanogara kudanga mvura, asi munda wake uri kuchikanga. Mukuona pane nyaya yacho mugano wangu inini nasimunya uri pakati apa
kana wakuchikanga wakwamutasa, asi kana uri kudanga mvura wakwani kwazimwe. Saka mutasa haakwanisi kunotonga munhu ari kupi, ari kudanga mvura, ende zimunye haakwanisi kutonga munhu ari kupi, ari kuchikanga. Ndopane chii, ndopane nyaya. So kana ariwo mamiriro akaita nyaya, it means kuti inini ndindafanira kuengejana magwata, then toenda paground totsvaga information ida kutsvagwa kuti pane this arrangement that was made. Arrangement iyo ichiri kuapply here kana kuti haichaapply, kana kuti inoshanda here kana kuti haishandi. Asi apa pese mamungogeza muviri iko. So taiendesa chokwadi mundi ikoko, asi wakatanga kuita seresettlement, kungotengesa nzvimbo iyoyo ndiyo itori nevanhu vari kuiswa naiye Sarutani. But ndiri kupanzwa Sabhu Sarutani handiti ari under chief Hata, in the grazing area yemutaura nezvayo iri under chief Hata. Murikuona zvandikuedza kutaura. Saka ndikuti riri kana iri part of resettlement yenyanga, paine documentation to that effect yekuti kwakanzi vanhu vachagara uko, asi grazing area ndepi ndeiyi, kana mapepa aripo handiti, then izvozvo ndizvo taakuchitarisa naHata manje tuchiwirirana kuti aiwa no, iyi grazing area ine mapepa ayo ngaichinambe yakadei yakadaro. Asi kana pasina mapepa, hapana any written document inoratidza kuti that arrangement yamutaura iyo yakamboitwa. Zvine zvavo kuti munhu umwe naumwe agare kwake, uri kwamutasa ogara kwamutasa, uri kwaHata ogara kwani kwake. Because chinonetsa manje kuti ndikakubvumidzai kuti inini endai kugrazing area kwaHata, handiti, it means in the older boundary ramutasa nani naHata. Saka yatohondo ini nani naHata, tiki tisikadi kuti isvike uku isvike ikoko. Saka chiregerai tiite sei, titaure inini namangwani Hata tonzwa kuti arrangement iyo is he aware. Wechokwasa kachiuti kaka uyu munhu arikutopa land iyo, handiti, arikutopa land iyo, anopa land iyo with the blessings dzamambo Hata. So in actual fact, you are not fighting Sabhu, mukufighta ani mambo Hata. Katika mukona nyaya dzinokutokutora ndisivi ndokuti zvinhu zvakamboitwa panguva iyoyo hazvichasenzi. Ndati zvinosenza, asi tinoda kuti tiende kuNyanga Rural District Council tonoona mapapers amutaura iwo nekuMinistry of Lands ekuti vanhu people were resettled kubva paunga wari, handiti, ndobva wadzichienda mugare papi. Asi grazing area yacho iri papi, mhiri kwani kwaNyarere, handiti. Yobva yaita was grazing area yacho iri kubva pakati kusvika pakati. Kana yakadaro, handiti, ndizvo zvichatidzira izvo. Asi kana pasina, handiti, ndinenge ndisina power bainini rekuti nditi Hata regira vanhu vangu vafudzire mombe kupi, kune kugwagwa. Akamona nyaya zvakuita. Yes. Saka iyi chitisirai isusu nani namambo Hata, then titomupa zvakamira sei. Saka pakanaka ndei.